Aunakona na mwana. Tiri social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei ichi chinogumburwa zukuru handiti chandauya nacho chinotobata chinotogumbura not kuti kuvabereki chete asi kumunhu wese mupenyu anorarama chinogumbura handiti ende vazukuru ndao ndikudzei chokwadi kana kune vanhu vasingadiwo mucommunity, vanhu vanobata chibharo, vanhu vanodzvinyirira kodzero dzevanasikana handiti vanhu ivavo vanodzvinyirira kodzero dzevanhukadzi in general, vanhu ivavo havatenderwe kunge vari vanorarama mucommunity mune vanhu handiti so nsanda kuzivisa nyaya yandinayo zvizere. Usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. And chitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru said pano pa number 1 YouTube channel yenyu yamunofarira. Aiwa vamwe vanobva vabatikana kuti sei uchingozviti sekuru, aiwa unongotigamuchirawo sechanzvadzi chamai vako last born chemubama namai vako iwewe handiti zvotofamba zvakanaka, hapana chakaipa ipapo. So nyaya ndauya nayo vazukuru, nyaya iri kuseculate zvanyanya mastreets esocial media, nyaya yemusikana iye anonzi akabva kubhuera akapindawo muguta reHarare akazowanawo basa kuchitungwiza uko kwaanga achishanda ari samaid handiti mwana ane 17 years. Munongoziva kuti upenyu unoita kuti vanhu tiite zvakasiyana siyana. Mwana anga achishandawo samaid, zvinonzi izvo pamba paanga achishanda angashanda pamba pemuchinda anonzi Tawanda Mogo pamwe nemudzimai wake. So mudzimai waTawanda Mogo anonzi akange amboenda kumusha musikana webhasara naBaba Vepaanoshanda anonziwo Tawanda Mogo. So zvinonzi izvo rimwe zuva Tawanda akabva kubva wakadhakwa obva asvikawo pakati peusiku obva audza musikana kuti asarare mubedroom make asarare musitting room. Iye achizwa ke kuti ada kutaimira mwana uyu, anonzi iye akazoerekana amusvikira mumagumbeza akamumanikidza kuenda naye pabonde akamubata chibharo. Mwana uyu anonzi akazomuka makuseni achibva azoudzawo umwewo anowawo maid anoshandawo pamwe waanowirirana naye, vakazonoripota nyaya iyi ikaenda kumapurisa pamakoni police station handiti kuguta rechitungwiza. Zviri kunzi izvo zvadaro muchindo yakangovharwa kwenguva doko achibva nyaya yachona iri kuratidza kuti hameno chikiribidi chakaitwa kumapurisa. Corruption yachona vazukuru unotozvishayiwa kuti zvine zvichiitika kuti munhu apara mhosva yakadai ikaripotwa obva atongoerekana akufamba zvakare mastreets. Pamwepo mudzimai wemuchinda uyu anonzi iye nechinangwa chekuda kunge vari vanovhara nyaya iyi airipo pakuzama kuda kuti angari anodzorera mwana uyu kumusha kubhuera. Zvakare muchinda uyu achida kuti angari anotiza munyika yeZimbabwe kutiza nyaya iyi. Vazukuru hamene kuti munozviona sei nyaya iyi, nyaya iri kunetsa mastreets esocial media, nyaya iyi iri kushungurudza veruzhinji venyika yeZimbabwe. Vazukuru hameno vemaorganizations nesuwo sezvatakatoita nango sendi nevamwe mainfluencers ngatinge tiri tinobatsiranawo nemwana uyu kuti angari justice, angari anowana justice anofanira kuti angari anowana handiti nemhuka dzakadai avo vari kupomerwa kana vachinge vabatwa nemhosva zveshuwa pamberi pematare edzimhosva nyaya yatongwa ngavakandwe mukati. Ende tinoshuvira kuti vanhu vakadai ngavasadzoka handiti ngavasadzoka nekuti dzotongori mhuka, nyange wakaenda wakadzoka kadzongoramba dziri mhuka handiti nekuti pfungwa idzodzo ukaona dzichitongokubata dzekubata mwana musikana chibharo pfungwa dzako hadzitorina kuita right, wakatopiwa pfungwa dzemhuka. Nekuti basa redu sevanhurume kunge tiri tinoprotecta nekurwira kodzero dzemadzimai nevana. Ameno ndo mafungiro angu ini saangu senda. Ameno munozvionawo sei imimi kwamuri? Ngataura no comment section kuti munofungewo nezvenyaya iyi. From Uncle Sandy, always Zim Uncle, pari zvino ndichiti chi? Much love.